asi dumbu rangu rakazvimbere nhasi. Ndatambuka naye vanhu vajesu tiri kubvunza vanhu kuti dumbu rangu riri sei. Nyimo dzakashata kwandiri. Kambozvona ndikangorya zvinhu zvo I think too much acid. No guys, with the people nhasi rakaserera. Zviri sei guys, with the people mamuka sei kwamuri ikoko. Isu tamuka tiri kuno baba simbodi vari kujecha hondo ari kumberi uko. Saka ivhu redu jecha indazofara sikana. Baba vakambotitakurira pekutanga papa yezvidhina zvaiuya pano vanoenda kubasa ndo vakanga futi vachida kutakura zvidhina zvaiva kumusoro uko. Guys, baba handidi kuvarera nhema ndikasa kutendai pamunda handifitaka kutendai futi ndokutendai because havanambobvira vandirasisa zvidhina zvizhinji zvavakatosenga vakasenga ndisipo pazvaiwanikwa zvakashota vaitondifonera kuti zvidhina izvi munhu akakudza kuti 1000 hazvisi 1000 zvidhina taona zviri 500. Ivava muri kuona baba havana kumbotitira kana godo kana kudii. Saka pazvimwe zvamakazoona zviya zviya ndakutotaura aimunoza pane zvimwe zvakazouya zvichibva kumavhileji muridzi wacho watakatengera ngane ngoro saka nhakurasai angane ngoro saka takangozotaurira nawo kuti sezvo mune ngoro chiita sei chitiunzirai ndo zvakaitika ipapo. Saka vanangoziva kuti ndichazoabata pajecha iri ramuri kuona iri ndo jecha redu first load. First load yavo yakandika ndakaitarira vanenge vakuti yakati saka nindoko vari kudzokera funda vati munhu ngambondisira 4 maloads tomboona babatanya kuti tipedze maflow edu tinode maloads mangani makatarisa geji yawe. Ngangoti akaita 5 anogona kukwana. Saka chitiitirai 5 anorehwa wacho noti ndinogona kuti 4 handisini ndiri kuziva geji kuti dzofamba mabhara haimboisai 5 iwayo kana azoshotera tochigona. Angava mangana anogona apa unatakana 5 or 6. Saka it's okay. Ngatimboona pa5 pachoni kana yazongoshotera because handidi nezvikungopera nhaka kana vakakwanisa kupedza because vanotanga varufa kana yashotera ne1 ngoro ndongokuudzai ndongokuudzai handiti nyangwe mangwana munogona ngodikira. Saka that's fine because chandozana chekuti mabhara murumu apatangwetira kuti mune vhuranda racho saka ngatitoye pa5 apo. Saka guys ndangondikuratidze kuti wengoro vauya neRiverSand ndakambobuda ndichikumbira kuti ndokumbirawo zvokubatsirwa nemalodzi eRiverSand so ndo amandibatsirawo nawo aya ndakati gai chibudisa kuti vauya vakadi ikoko kunotofa tetenda nemalodzi engoro nejecha ramuri saka ndo zviripo izvozvo guys for the people. Imwe room yedu yakuone usaidi isu ndiekera baba yaekera indai koma isimba munotaura ndimunogona vaudzei kuti room yangu yaekera taurai toni njimu makangwara ngwara fambai miti vaudzei muchivatsanangurira mukati memba kakapa pamati yangu majaha ui ndoye vana dumbu rakazvimberera taura chokwadi sanyasi satani pane mushonga wandiri kumwa ndisaka ndikuti voitai vhidhiyo nai
chitaura vataura Maisimba vataura tauriko hamuna dumbu nhasi zvoda kuudzirwa munhu Maisimba yanga usike Maisimba mushonga wandiri kumwa gaizi mushonga wadai ndikaramba uchichondishandira mwari we ndikasekwa nevanhu vakandine chimimba muteku ini here Jehovha ndatambura nemimba muteku yangu iyi vanhu everyday vasintembe ino manje ndezvemazuva vhiki rinoraserera next week rorembera saka guys maiwe ukaona ndikaita mistake yekungoti radzoka zvachose muchandifila mirai muone zvedu mirai muone handei mukati mubongo. You people, you feel me? Yo, hey. So guys, for the people, ningirikindi rufi yedu yemunomu yakatopera makarufiwa mukatopera ndo wakufara. Guys, stress enangandana yamu, you don't know it. I was so stressed to the last stress. So mabuda ndo achatsvagira ma-airvents akati ndo zvinhu zvokuti ndakati handipotozvitauri kuti ndoda airvents ndachakati handakati kusvika rufini yangu yakwana saka mouya kuno yai kuno babambo oya kuno kwamunoona uko ndoko vachazorufa hamozviona. So ipapa patatomukira muru wedu wejecha ndakamufonera zuro ndikati please nombro zuro ndopandairida akati zuro ari busy anozokwanisa kuuya naro nhasi saka ndafara haana kundidisappointa ndaandatone stress kuti anogona kundidisappointa futi ine mani vairisi saka ndafara pauya saka apa mapatati ndee munotaura nevanhu avo mukati mupa muchitaurirana masuva mukati kudii. Guys, mwengo jecha watichaja $5 per load. Parolo kaunda paona pawataura but I think tangoita kuti zvinhu zvipere so that atakureone moyo unoda anokororeka kuzenga hamozvata kuti ita ma$4 saka tangotenderana kuti it's okay ma5 achoniwa saka that's $25 pa maloads anoda kutipa iwayo saka tangoti zvinhu zvedu ngazviinde mberi zvipere vanhu vasadhileya plus mabhidho wakuda kuinda kumba. What? Hamunozviona. So zvinhu kuti zvifamba I think kunze ndokwanenge wasana kuita mareview but at the end of the day I'm so happy kuti basa redu nhasi rafuma makusenseni riri kufamba zvakanaka. Ndinoda kutombobuda ndimbonotsvaga maybe chekuryawo kumagrosa nhasi panenge pakaradza pakabatwa munhu pakakwimwa munhu kwete mbichana muzuva ranhasi it's not easy saka simendi yedu ndofunga ndoyatazoti tikwanisa kuona kuti kugogera sei so that basa rigokera kwazvo. So I think ndizvozvo I'm talking too much because I'm happy. Bye bye. Maisimba chikuondekedza vana chitaulai. Yes.